Preparou de bebazol e neHYMN Tamba, you don't remember what we are saying. What do you remember? I'm not very well. Wadiva watereri kuna Share Studios inokuigira nyaya hadziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Jessica akapedza maswera akapedza iya feedback zvakapedza zvese maona zvipedza zvinhu makabatira nini shuwa ndiwo kabatira kwana makamati makabatira alright yo kapa manje akasweya papa nangari pana babacha akasweya namacho angari kunatsana kuyangeni akuchisairwa imeni taura yeni ichoti daidzise mama kati endai mukapaende kotsvaga baba vana sekuru vodzosera mukwasha mari ndanga usiku baba varipo. Saka baba vakaonekwa vakatsvaga kuoneka mari yochodzoserwa yochobviswa baba varipo. Saka tokutaka irimo sakauya kuita feedback ngozi yakanga akangozvita kumba kwangu ndinota kutoshandiswa kuona kusvika kuti tiri kuya feedback ndizvo zvinhu zvakafamba zvakanaka azochinjire komishaya dzouya iwo wanonzirwe iwo pane pepa rakanyorerwana pakanga pachiitwa pakapajibiswa mari zvakaitirwa izvozvo zvakaitirwa kumba kwaCHYMN. Saka pepa iroro rakanyora ndiro takagara sewaunonyorera handogona saka ndowana aiwa rakanyorwa nomwe mukuru wekwandiri rine official letterhead nerubber stamp inopangidzwa kuti this statement aiwa saka ndadowanyora padzasi apa foto iri pabhara saka proof of evidence yekuti imimi pazvakaitwa mukwasha wakanga aripo mwana ndiwe proof yacho ngatibodani kuti iwo ndiwo wanga wari paproblem ka wanga wachiti kuti isolveke inoda kuti uroorwe babari. Saka kana iwe ukaprotektana handiti nyaya yakanga iri kuti mukwasha akasangana nematambudziko pakugara kwamaiita muri tu, handiti akazoitawo maresearches akaona kuti mafambire akaita maroro acho akanga asiriwo, ndizvo ndakauya nenyaya chiti ndikuda kufambirwa nanasekuru. Saka mambo akazondoti baba yemwana aripo, ndozvazi baba yemwana atizivi kwaari. Mambo ndobva akati aiwa pamwe problem kubvana baba tsvake endai motsvaga baba mari yekudzoserwa mukwasha. Baba otsvagwa auya
mari yobviswa babari wamwami inofambirwa nenyaya iyi nekuti pana pandembobatsirwa muchiri mukanzi kudipi makabatsirwa pacho ani ndo makabata nyaya yababa hatinobata nyaya yababa makabate takabata kuti zviri kwanasiku ndakaiserwa munhu akafa murume ndakaiserwa saka kuti ndimutadzi wangu ndosaka ari kuvayaamini yo unongwaidini ndofambirwa ndakaiserwa baba njani abuyo saka akazotsvaka baba njani ndimhama vakutauri vatsvaka baba bva maenda kwanasekuru bva mati anasekuru imunodzoserai mari anasekuru bva adzosera mari bva maipa kuna baba ndobva yaitwa procedure yekutoroorwa kuzi zvese zvadai zvakatoitwa baba akapuwa mari yavo tsamba yacho iri kuti yawanyora soruweni wandonesa iwe tsamba irudi wapera irudi iwe zvairo saka iwe right fine good wakaroorwa manje official ndizvo wakaroorwa kuna baba mari yakabhadhara saka dambudziko irorero rekuti hako ana sekuru vangu wakaita udyire raso saka urudi manje ndaunofambirwa ndiani ndanasekuru sekuru anofambira iwo baba ndiwo akandisire munhu wakafa hazvina basa iwo ndikataurwa kuti nhingi ndiyo rundiroya ndomubata nhingi wacho kuenda naye mwanga iwo wakaroiwa ndana sekuru saka iwo wakutoenda pababa ana sekuru kwati ana sekuru mwakandiroya uyaendende nemumwanga baba ako arumbu kunzvengeri iwo pepa roruti pepa zvawauya nehimbuku youti iri kutamba tamba ndutoti iri memburubu wakuya neexaid watorera mwana wechikoro haina zita remwana wacho kutoti zvibatike kapepa kadodori mani kapepa kacho kana mungatiru ari kanonyakwa ndodikura bonde kuti chinozi bonde chi aishora dzako anouranda zvokuti bonde unorisa ramu nhekwe muripoi ndinganyepapo vakuru iwe ndo anazvo iwe ine handinanhawauyaunaniwo ndava ndiri makamanzi sekoruti turubvunza kaiwo saka ndati wanyora chozosiziya aiwa handii ndakatozvinyora haisi writing yakoba haisi wembonyora pasaidi bonyora zita rako pasaidi usachinja ba no isusu chatiri kungoda ndechekuti takaenda kuti zvirakaronga muno makaenda kodini koita mungadai maa makazotikoндakitawo pakaitika iwewe mungadai wakabatani toona kuti zvinhu zvaitwa bcause ipapo apa chances hatichazopadzoka pazooni kuti idzi ndo dzanyora idzidzi idzo dzidzi hondo yatiri kurwa panapa ngeyekubatsirani iwewe wakakurukwa ndo machindaya udziziwo itoti zvaita zvisina kuitana ucharamba uchizhamba uri kuona kuti mistake ipana akatokuti wabhadhara kuna ana sekuru zvakazi zvadini zvaita vana sekuru zvakazi watopedza
zvikazotopedza ndiwe namba wani mukwasha mwakwasha isi hapana wakamboikita udaikwana sekuru handi nhasi muri kudare nenyaya iyo muchadzoka futi hamba ini taida kuti nyaya itochiona ana baba yazvaonekwa zvorongwa totuma munhu unowe ano takaona baba yandakaona zvakadai tozoti chikamu chadii chadarika hazvisina basa izvo hatinei nazvo hapana yataida baba nazvo hatina zvataida hedu kuno chataida ngechekuti titrai kugadzirisa saka iwewe izvezvo iwe mari zacho dzinonga dzakaita mari itoto yacho washaya nguva yekuenda toto ainonyorwa 340 apa patori ne500 izvi zvikweredizvi idzi ndo dzakabhadharwa izvi iwe wachozorotodhura isitori kuma4000 sakari kuchema zvokuti 4000 yeyo iende mahari apa varuzimombe apa 500 300 600 apa 1.5 matsvagira kuno apa 500 apo 100 ma50 unodhura akabvisa shobo asi yakawanda its okay fine ndokutowarorwa unozwa kuti ndani ndarorwa right nyaya wakudata wati udini uda kuti tidini tisunga ana sekuru haufambirwi ndiana sekuru baba ako ari kuveni mwana mumira shona yaizi mutsvake baba noziringei yanga iri yekuti baba ndio akumira ndio akutarise nyaya dzimutaura dzidzo iwoona baba ndari baba ndiri kurwara mwana wenyu iwo sekuru ayauri kuti sekuru ndisekuru hanzvadzi dzamai ndisekuru udi saka isusu tosavona ana sekuru ese tobvunza kuti ana sekuru ako iwoye firisi ese toasunga hausiziva kuti ana sekuru ani ana sekuru acho hazari kuita sei hazaruri ndiana sekuru aya baba ako ari kuzviziva here zvouri kutaura izvi kutorwa ndeni ndiwo nofanira ndo pane dambudziko mabawe makatona ndakatoroorwa inini pane hondo iripo yakamira so babawatimbirizika ndikuona iri mukana mukatoni mukana mwarora handizo ndio mukana wanga uripo mani uchitaurira baba bhozi wangu pasha baba ndine dambudziko rakadaira kana kuti baba ngatifambe handisi kugara zvakanaka wotofamba nababa ako uyu achitoripo pamubasha moga mambotanga kuzwa zvemumusha mwani moona kuti zvinoita here kuti mubasha azvizwe muranza vati zvimwe zviro zvemunotsvaga zvinomurambisa unonzi handirambidzi vanhu mukutsvaga kana ruzivo rune zera wazwa and information yacho yemunatsvaga unoda kuona kuti eji yako hanzi yacho ukaiona unozozvihendla here zvimwe zviro zvacho zvemunotoona tese takagara munomu hapana wakateramira kugara ngemairi ba zvindori madiko mutomu hazviperi ba zvimwe zviro zvacho izvozvi zvautaura kuti inini ndine murume wakatoiswa wakafa neni inini ndikatozwa mukadzi wangu achizure murume wakatoiswa wakafa neni haichatodi munaona urambwa ndoda kutaura zvimwe zviro zvinoda kutaurwa kumba usanyanya kuti futi zvemwada murume wako haisi hama yakoba ihama yahana ako iyoyo kwete iyoyo baiwo ukaona munhu unotanga anhu ese arara usiku imumwe muri kutitaura haisi hama yakoba hama unobva watozi ihama sabata ukaona unozitorana naye muchigara kwese haisi hama yako murume wako haisi hama yako yekubva watokodora tiro twese twekumba kwenyu iye wacho vachaisha ufarisoni iwo wacho utokodoro zviro zvemuchazotora muzosenzeserana after 5 years
ende ndo zvichaita kuti murambane. Iwewe the fact that baba ako apo ivo torana na baba mofamba na baba mozwa maanza. Ukaenda onana sekuru akopuma mira iwe sekuru ako oruti ari kukuroheiwa ukaandera ari kukunzo udari kunoka achiti wakandipume auya kuno udari wacho achiti wakandipuma uro ndovatadaidza chimusoro obva sekuru ayobva azi haarosi zvinozonetsa iwewe une shungu dzoku ndofunga ndione anza iwe itatizo. Yes please. Tingati kufuma kwakatenya ana baba epandakarorenyu ana kunga akataurwa kuti mukadzi ndogara naye kumba akakaita sekuti uyo achiri kubvira kumba kwana sekuru kuda kuti panga pakaite mistake yekuti ana sekuru mukadzi wangu inini wainga chise ari kumba kwana sekuru ndiri kumurora asati ndagara naye uchirora vana sekuru ndobva wanorora saka baba anga asina kutaurwa kuti ndakambogara nemukadzi wangu uyo wanga wari watsoro yekumudzosera uko kuti azari rudo totanga bva wazoitirwa mapuhwa ekuzonga utoina ndosaka wazogededzwa 1.5 hapazivatsvangira. Alright fine, it's okay, whichever way. Iwo dambudziko rako ngerei nemukadzi ndiri kulobatsirwa pamwana ari kuti ukazvara mwana ofa mukazvara mwana ofa uko mwakambofamba ndokwakabuda kuti ana sekuru ndo ari kuro akaisa munhu akafa pane mukadzi wako. Takadzimira kuna ana sekuru ndo anokwanisa kumbatsira dambudziko renyika menaro ndo anokwanisa kubatsira dambudziko ramenaro ndo nyaya yandakubvunza iwani maini kuti anditi nyaya yenye makauya naye pano yanga iri nyaya yemarital problem nemumba menyu nyaya yedambudziko rimusangana naro here pakugarisana kwenyu ndo yakazoita push and pull factor yakazokonzesa baba azenge azoinvolviwa nekuti handizvatatanga wabvunza here pakutanga. Well, ndizvo iwewe uri kuti iwewe baba ako haana kuzotaurirwa haasi kutoziva kuti izvi zvinhu zviri kugara nemwana wawo izvakutiziza ngekuti takaenda kubuda akanga apo iwo baba ako ndi baba ako unoaziva baba ako iwo wayaziva karerekani unoziva sekuti munhu akauya achitora mari achiti ndiri baba ako pamwe haasi kwani wakaziva sekuti ndo kwano une chitupa here baba ako anoza chachakamboita kuti mai yako aende koti mari yako iwo ibhatarwe kuana sekuru chii zvakakuda kana kuti wakamanikisa aida kuti anozodzidzawo dzina ndizvo. Saka dhiri riripo iri iwo nyaya yacho yekushupa mavamwani ndaa muri mukova hapana munhu mukuru baba munobva mwandoita vanhu ari kugaro sakubva kumasingorosamba munobva mwandoite zviro zvenyu muhani rumu mwenyu ende nyaya dzimwe kwacho kumang'anga idzi munozvigona here munodeketera mutupo wako munombodeketere mutupo wako iyo Kwanza nina ndizoona nganga dzinobuda kuba munoza kucharamba muchikurukwa so ndoda kuti tinatse kuzwa kuti muruda kubatsira nega nyaya kuti ana sekuru aroika imhosva iyi wazwa musaitaura bayo usaitaura bayo ende iwo mwakazvizwa kuti ana sekuru ndo akakuisire munhu wakafa iwowo pananga pamuprofita maprofita amwe acho ngeeplastic wakaenda mangari orit iwe unoti waiendawo iwo kumaprofita nemwana waanhu pasina hama ndaimbashandira pamwana wangu
Hayo mwana wangu wakaisa paiko. Babu, wakaite mwana nemuti. Iwewe anakwafa iwe. Wakaronga nemukadzi wako iwe kuti kufande. Hauzi kuenda kuabereka ake kuti waunguziya iwe. Wakabhadhara mari kuna baba ake. Wakataurira ere dambudziko rorosangana nemwana wako. Ndopatutaura kuti handinokuataurira dambudziko ngekunge akasinonga ataura kuti kugara naye angachitonge achiri kumba kwanaseka basa wakabhadhara mariwo kana dai iwe kare mukadzi wairorwa mukadzi aenda kuziviswa ngechipeneti tsono ute paizi anatezvaro wekauyewo pano angwashaini kuda kwautora kanhekwe kwauvhura kwakuti dudududu tisitine mwana akangotora kanhekwe ikako chete watorora wawako mukadzi. Saka statement rodotaura munhu iwewe ndiwe une dambudziko iwewe dambudziko rorudzi iwewe unaro hauna dambudziko munhu una ana ari kufambirira iwe ndo une dambudziko handizvo wakaenda korora kuna ana baba hauzi kuataurira kuti ndine dambudziko kana kuti wakafunga kuti ndikaapa mari nekubva ndataura dambudziko zvinonga ndakurumidza uri kuda kufambira nyaya yekufa kwevana vako nemukadzi wako zvisina vabereki vake. Saka muri kutsvaga ipana naripo tangamiriekudasa urudei izvozvo ngatisapedza kuoga urudei takakuti enda urora handizvoizvi ana sekuru kuti ndikati pamwe ndo pane dambudziko rekuti hauzi urora kunobvei mwana wakarora wapedza handizvoizvi wamboita here kamwe kakafa vanokureme kudini vanonauchitonakiza iwe panorema chii papi panorema imbotraya ndakakutaurirai kuti pamwe nemafambisiro emakaita mari idzi dziri kwana sekurumeni midzimu yevana baba inenge isikuti ukazifara. Saka now that waendesa zvatambirwa tsamba taiona yauya iri papa wapedza iwewe tezvara kamwe kamwana inini ndakubasha wenyu panapa asi ndagara wakataurira kuti mukundo uyu ndakatombomubarisa ana airi akafa pamusoro chimene ino baba pano pendakambonga ndichitawana akati nini handiti zvemaprofita maprofita ndibaba alright ndati tezvara wakataurira kuti mwana wechi ndakatombomubarisa ana tu saka unautanga uchiti uda kuti chii chikunetsa iwewe warora ngezvizvi uruzwe chiita zvaramba manje wochitaure karamba aka uko kumasura wakasati warora unodzibhadhariswa makowa iwa uruzwe iwewe ndozakati ukanga warora unogona kupa mukana ukaona zvadii futi zvaramba watambozame zviripo nezviri zichiri kutaura ari kutaura mambo kuti mambo muri kutaura ikoko iyi unoti hakana kana saka titendera vanhu vanochema pamberi pamambo azvo ukandochema panapa imhosva hazvidi izvo pemakauya muno hatina kuidentifya problem here yamakaenda kogadzirisa yekuti iwo hauna urora wakabhadhara mari wana sekuru handiti makazopagadzirisa pemakataura kuti tataurwa udaro namambo pano wakambotaura kuti zviri romwe here kana kuti wakatoziviro zvakanaka pana akati zviri romwe akati ndo zvakadii saka iwowe nhasi ngatichiita unga tisina umbodii kuonana zvokuti wakambouya apa napa urudei nhasi tokubatsira sei sedari uda kuti dii uda kuti tikudaidzire chimusoro here uruda n'anga urude kuti tibva uyo azohomoka hake haana mbe yakazviza kuti hanzi chinhu chacho chiri pari chiruda kudini ndo pemuri kuda here ndo zvokuda kuti tikubatsire here sedari ndo kuofisi kwedu ikokoko chinotokhala izvozvizvi kana uri kutoda tifambe neroad 1 uruda uzwe zvakaiswe pamukadzi wako here
nekuti zvibviswa handizvo zvokuti chibviswa Une mare? nasekuru wacho aripo chizwa nyaya yawo sekuru changamiri ari kuti dambudziko rirumba mwevaizvo ari kuti wechida kuti usunungurwa ndikachangamiri aripo bhora rototamba dambudziko rako rodini bhuya vanhu vetibatsire ndakuudza kuti iye haakwanise kuti baba ari mwana uyu madaidzo awepa anga aripo baba acho manje ari kuzi uyu roti baba aroti handizvibiba zvese zvizvo but all the same isusu babanga hatina nyaya yababa pamuno nyaya irikuda kubuda muno ndeyekuti uyu wafamba nemurume wake vari two pari kwavakasvika vakataura kuzi ana sekuru ake uyu akamisira chikwambo chemunhu wakadii wakafa saka ivo aruta kuti toda kudaidza ana sekuru kuti murayaroi mwakandiisire munhu wakafa uya ndo zvaro ndo zvandinotaura kuti hazvidii seimubatsirwe kupona imhosva kuti endandazvitaura vanhu kuti iwewe wakwasina raidima saka uyu mukadzi uyu manje wacho uri kutaura kuti babangu vakati zvokufamba handini mastatement awo but all the same iwewe ndati uri kuda kufambira nyaya yemumba mako here wega kana kuti uda kufamba nemukadzi wako bhozi zvetinogona kuti tikudaidzire isusu kuti tikudaidzire chimusoro munomuka iwewe uri wega iwo baba ako acho arikei hafi baba hafi mira baba hafi mai hafi sataura mastatement echibhai baba ako aripi hatisi kutaura nyamutumburava aripi iwe baba ako akati handizvidi ese akalafakedaramo mago ako ama akakubara iwe wakataurira saka unotaura nababa ako mazvino tikuite nyaya yaanayo ana sekuru kuti anga akaise mhepo pane muzukuru asikazivi baba acho paakazoende koorora mukwambo kuna baba acho naana sekuru hapasina mhepo baba dai mwanya hamba akuchaibati baba chiedza kubarise mukadzi wako uone kuti zvichaitika nezviro zvandutaura uyu ndakakutaura kuti zvimwe zvinhu zvinokonzeresa isusu we are talking from experience unoziva kuti ukanga uchienda kukoti kekutangaka unoenda koita dzungu bhozi urupinda makotanga yeti muna anhu arimo atogara arimo ane 43 years achitotonga arimo amidisi dzungwa but iwo ndo unoita dzungu kuti urupinda makotanga ende nyaya yako unongochingwati ngeyekudini yeti isusu nyaya yako ika munomu mukandofunga ngeyechi88 takatodzipedza time yenyaya yako iwo uri kuona unga latest bhozi kwauri iyowe inyohanende ngeyekutanga isusu takatodhira nenyaya yedzodzo kubva kumasuro ende iwo yako taipedza pachapinda dzimwe pamwe nhasi hazvishamisi kuti uri munomu uchatozwa kuti panoone nyaya yakafanana neyani saka izwa zvatei tichidiri tichimutaurira iwewe haugoni baiwo ziro rako iwowo newewe muri two usumuke uende pang'anga kana kunamata chaiko tichitarise minamato inoendodenga musati mwakunamate minamato inosvika udenga bai munotonamata muchitokumbira baba enyu wokumbira babawo ndo vanozotizodenga muchiri adoko ndati zvimwe zvinhu musatsvaga zvimwe zvinhu zvisina zero nemi muchasangana nemaanza acho echokwadi obva akuvhiringidzai kana kukurambanisai musatwara tumwe imwe unyobe iwo unyobere chii chawati chinonetsa pakuisa umwe mwana chii watoremba ngetu akafa zvinotofana kupesimba nyaya imakanokuti treatment changamiri treatment yakakupa hamusi kuiona iri straight but kwemuri hamusi kuiona kuti iri pachena akazvione kuti hamugoni panyaya dzenyu dzakamiri apa kana baba aya pasina
ana sekuru anoziva baba aya apo anobvisa chiri apa urasi baba acho apo ndiyo point chairi apa because baba anozoinvestigata anozizoni waroko baba acho akutarisa mwana wavo unoona zona baba angu hapana waimutasi ona futiwo simba rako rekugadzira munhu apa rikaita unonga wakunangana nababa euyu kuti honai baba ndakadai ndikadai zvemuri kutoonawo ochiona kuti nhumbu iya yakabva nhumbu yakaberekwa munhu wacho uripo dzobva dzaita kuti muchione simba manira kuti baba honei zviri kudai zviri kudai tatonyoziipo iwo mba mwenyu muri angani iwo wakomana musikana mune musikana nemukomana chete hauna munin'ina kana mukoma taichiti tione pamwe unombotraya iwo watizvo iwo watizvaumuremu nemadira anoita anhu zviro zviya akubakuwamo zvinorema here zviro zviya zvinorema here ngatikutirane pachena ngatisata iwingabva waremba udaro unoziva kuti munhu kazhinji inini cheinoziva munhu kana mukadzi akaita miscarriage chaizvo baba acho soga atombovhuri gepi regore nehafu kubve apo sepose manesi ndo anototi mirai mbomirai baba iwo anodzosere mapoints ngeusunodzosere mapoints iwo urikuti kuti unofa uruda kuti paite chiro chinobva chatoita kuti aite nhumbu isingabvi iwo hauna zvako ere iwo zvirutoinetsawo because ana ari kufa ngako zvematinoda kweni zviriyo ngei muri kunyanya kotarise zvouyu iwo hauna wachawakaiswa here iwo uri kuzi hauna muri ana adoko ngandi muri ana adoko teiile chakamira ari kukutaurira wombozwa muri ana adoko iwewe panonga pari kudiwa baba ako kana hanzvadzi iwewe panonga pachidiwa baba ako kana mukoma kana tete poitwe zvinhango zvinode kuti zvichionekwa umwe naumwe ari represented zvabuda ipapo zvozikwa mhuri ngani mbiri kwete zvenyu zvoku unoziva zvinoita maprofita nen'anga akaona kuti mweya mwega anomunyepera munomu tikazviita munomu hapana unonyepa munomu hakunyepwiba munomu asi kuti tiiti imwimwe nhasi tomudaidzira n'anga muri tu neidziwa tindiani ndiani makamani ndisekura emukadzi ndiwe murume mukuru wasara uriyo ndodaire kudaro nekuti ndinatuma pano amari besari ramuzorira tidado anotisaka pachidado hakuru uruzwai kune anhu akuru zvendiri kutaura munomuruzvizwai nyaya irapa ngekuti tonobatsirana tiri kunetsa ana yana ari kuuya kubvunza kuti 2+2 ndianiwo achiziva kuti ndi7 uruzvona ari kuti 2+2 ndi7 isitoataura kuti ndi4 uyu akati 7 uyu ruti atori neanza dzakadini kuti dzakasiyana tinoda kubai anzana hatigoni kuprocesa nyaya yekudaidzire n'anga muri 2 ipopa zvibhakera zvacho ka zvinozobuda ipopapo ka zvinoda anozozvipomhodza ekwenyu imimi because zvimwe zvacho ndati mukatsvaga zvinhu zvisiri zvezero renyu zvimwe zvacho zvisina basa rakanyanya anza dzimwe dzacho dzikabuda ka dzinenge dzakakukurirai pamwe pacho unozotoregreta kuti zviro zvidai ndakasiya zvadini zvakadaro tinazvo zvetakasiya uri kusvike kobvunzwa nen'anga yacho kuti wakasingai n'anga yakavhure dziso pahumapo kuti muri ana adoko dai mambotsimirire kumboita futi une makore mangani 24 years mvoto wacho ndopechachi chitoputika 24
Imagine when you were 24. Why don't you get it wrong? You were going chini chiri kunetsa inu iwo uri kuitira dambudziko rekuti uri kuti pane nyanga ichazokubatsira kuti mukadzi wako aite mwana usingazoperi zvimwe zvinhu ndati stage iyi yatamboita iyi enda utomboona kuti zvinodini kana zvisina muchiuya nevanhu vakuru vanenge vawo futi mawitness iwo uri kuda kuti tiseenzese zvinhu zvakaitika kare musati mwaita macorrections makauya kuno kudare tikatozvi ndiri kukupembedza izvozvizvo tendai moita zvinotore nguva yakadini kuti uonoti otherwise ndiyo zvitiri muna May by end of June July tinonga tiri kutoona kuti zvatodai totopota tichiti every month uyai muchititaura kuti ichipo tichimaka kuno tode kuone peinozobvira pachiripo pa tobva tatangire imuva ndozvousukudai leo dambudziko ari kuti iri mimba ine kubva iri kutoshaika watova fine saka iwo uri kuti iwo akabarwa mwana wacho uri kuti kuti unoshaika treatment waionera kana treatment waionera yakaitwa anhu musandotaura dzimboaina aasinyasokuzwisisa nyaya iripo nyangwe ndisakatombofirwa tova nayo but nyaya iripo pononga achipuwa mazano kudai kakuti one kusimuka oza pachangamira akakupe treatment yekuti mari yako yakafamba nekusiko wakaende kunoroora saka imwe first channel yakatopfuura iyo chienda uchiende koti mweya yeko wakanga ukamboendese mari uku yaramba ichiteera futi here iwe waendese mari kwainofanira kunga iri tochowabata inonga yatopera yakadaro takutanga isugoza iwowe izvozvizvika nyaya yauri kutaura hatisi kuti ngezvokunyeka but iwowo wakaita ana iri usina uroora esobvafa mwana usina kurooraba iri maonero endiri kuita dai atinota ambotedze kutaura achangamira nekuda kuti paakaende kobvise mari kwaana sekuru asi pakazouya baba ana sekuru haana kutaura kuna baba acho kuti takanga takambo ane secret yaakafisha yevana vairiwo baba acho asi kuzviziva baemwana uyu kuti kuna ana akatombobarwa akafa handiti saka nhasi uno imi mukanga maakuti mwaakutode n'anga mwaakutode chiprofiti anoti ya vhiki harisati ratombopera babhuku rabhuku nyorwapo raerenga mambo mwazoone kupi zvese zvemwaakutotsvaga zvakarorana pasina nevhiki hakuna kwemunosvika naye chimbofambai seanhu abve kuroorana izvozvizvi ngoti masikireti akafishwa kumashure iwo wacho iwewe chikuita aozinourutotipeikwepiriti iriri apa iririka dai ndirini ndatopedzorora ndarisikatombodzoki kuno daizotouya mwainotodai muri atatu kari mudumbu muri kutitsangamira right taitoita taapakati toda kuti tichiona kuti hapana zvinodini zvinonetsa here otherwise dambudziko rako takarigadzirisa imbotaura chiri kunetsa vana ava zviniri kuna aona wakabarwa zvezvo hausi mwana wakwasekulupi uri mwana wakwababa saka ndopano vauziva musikana yo kuti wanga uri mwana wakwasekuru mai ana mwana ana iriki wanga ikwasekuru haasi kwababa akopi chibara ikwababa ako iwewe ona kuti anorikiwa here last time wabva panapa ndakakutauraiwo kuti shamwari enda wooroora kwana baba waenda kooroora kwana baba wobva watizisa kuti zvamira sei asi ukandoroora kwana baba dambudziko randoni richidii because chinochengeta mwana wako iwewe midzimu yako iwewe
Saka iwowe manje mafambisiro ewakaita nhangu midzimu yako iwewe hazvina kudairana ba kuti paroorwa chihure mwamuri pachihure kana mubika mapoto. That's why pakaita zvinhu. Now that wapinda murodhi wakatoita chitsotsi ukaita misikazwa yekubarisa mwana wanhu kairi usina uroora chichimbobarisa varoora uchione kuti dambudziko racho rinotanga hei ari isi takaroora tinomborora dambudziko wanga usina uroora beyo mudzimu yakwakoyo tinoyabatana manje nekuti hauendesi mhamba kwazvere asina kumbonanja anotokusunga kuti uri kuyakoti pumha here akaryiwa mari yako ndogonodiriwa saka manga muri rongonamba urude iwe boza hauna mwana wakafa beyo urude ana akafa ngawe uyo akataura nyaya yake tikamuti ndoroora waroora wadzoka kotaura udare waita zvakanaka changamiridzo mwakanditi ndende koita ndakadii ndakaita saka where do we go from here? What's the next stage? Next stage yekuti let's try and see kuti mushongawo waita sekwasenza here kana usina hausati wambozwa kuti kune munhu wakaita 10 years achirwara achichinjirwa mushonga akazofa kana kuti akazotorarama. Hamuna here anhu akagara ma2 years muhospital. Hakuna here hama dzedu dzitori mumahospital wemunonatsa kuziva kuti tinomuonera hospital haatobudi mwomo but munozoona mumwe munhu atorapwa zvapera. Kuchinja mushonga hauti ukamwa mushonga mande usati waona kuti wasenza sei wotomwa umwe chipiri umwe nechitatu hauzozivi kuti wakasenza ndopi. Iyozvi zvitamboita stage iyoyi simbotrayai iwoyo haudaira iwoyo hanzani iwe urude iwo taura iwe kuti da kuda kuti urude uchiuda here kubara uchiuda here daira uchiuda here kana kuti unotoda uyo atsvake umwe uchiuda iwo uchiuda here kubarisa burumbiriri operation yei pakubara you 5 years dzokuti iwe unaziva kuti maoperation iwawa inatora manje ndofunga operation inozi 5 years kungadai munyika munomina anhu ri tichizimirai 5 years ndakautarisa 5 years tichigara tese indakakuroora kwakuite 5 years operation yacho wakaita zvokudhamburwa uchatsvakirwa umwe munhuyo operation inopedza 5 years ngeyemwana iwe kune kwakatoitwa twana tukatobarwa pa5 years uyo achibara operation paugara at most it's 18 to 24 months 2 years unobara. Saka iwo rudo vharira idzi kunze 5 years saka answer yesolution yetakaita murudo kuti tizoiona dare rineri after 5 years wakaoperatiwa rini April gore rapera. Alright, saka wanga uchiti uri kupona operation dzichi kriaro yacho kuitira kuti zvinonga zvaita muzoita unofamba basi handifungi kuti zvinobuda kudaro. Saka last year April, this year April, saka from mune mautoda kuona next year, after next year April. Fine, still it's okay. Unenge warecover wahilo plus munotanga mwaenda futi kumadhokota handizo muona kuti zvakuita here zvotodini zvotoita. Vana vacho aitoti wabara neoperation otomborarama hake. Operation yacho yanga yakaitwa zvakanaka. Operation yacho watanga neoperation pesina operation dari tu uwo yekutanga yawo wakaita nomabhesi
but I mean hauna kuita zvekuchekwa hapo. Then ubva mazoita dzana vanhu ndobva vaenda kuitwa operation. Ndobva achizoshaika futa futa. Saka uroyi urubva pamwe. Wakamena muDare General Hospital. Right. Inini pana mwana wamukoma wangu akashaika. Ndikaenda muDare General Hospital nguva yacho zvinhu zvasina kutomirawo zvakanaka zvainetsa masoro. Ndasvika pahospital manheru zvikanzi right nyoresai pamapurisa zvese ndezvo zvikanzi mwana wenyu takurai muuye naye kumutsa. Vari kutotaura manesi akaisa mabwe ndakatakura chitunasi pana wawandasvika kwausvika zvikanzi chivhurai mutsvake pekudii pemuisachi mwana. I think I pulled out almost about it. Tinenge twakarepwa unga tumarofu twechingwa so tumasitropeni. I think I pull out kuma 10 ndiri kutry kucreata chi space bvudzi wangu wanga ari chi muhombe ndichitobvisawo ndovhurawo munhu ndichitodzveitawo munhu ndichitovhurawo munhu ndichidzveitawo munhu ndichidzveitawo munhu vandatoisa vanhu kwakuerenga machiribhotsi ukakanganwa basa ronozobatana naro rovhura zvidhuna zvese ndoerenga machiribhotsi ndopedza. I think ndakaita 2 days ndauya motora ndakamushaya twachizouya tumastilbed tuya twantutotoatiso ndowatokuma 50 manje over 2 days timuri kude kuti ndanditowatobviswawo futi nangauda kurondera tumastilbed wozaukamwene basa rakaoma. But what I'm trying to tell you is that tumastilbed kumahospitals aka azvoenderwi ungangava pazuva panotobuda kana kuti 8 kumaternity kweku kana 6 ka every day turiko. Saka ndiwo esoenda unganga here mastilbed esi sure tikada kuerenga mastilbed anoitika paGeneral Hospital nganga dzacho dzingatoya kugara kuzo. Uza pane zvimwe zvinhu zvokuti munoita ka munafunda kuti chimwe chinhu ka stilbed yaitika iriko yakatotanga kubva akare mazuva aJesu yanga iriko. Iye kuti mwana unobarwa oita kana 6 months anenge atorowo pamwe nemacomplications ani ake kana kuti wangatorowo neproblem yake yakaitika kana kuti process yekutobara yacho zvakaita. But hamubva mwamira kuti isusu tauda kuti titange tatoona nganga kuti tiite umwe mwana. Apero pane bzvikanyatsoda pane pangada nganga here panyaya yako mana Dare woye tingamhanyisa nganga here pamberi apa kuti munhu wakashaika akabarwa akashaika kana kuti mwana wabarwa ndobvaita 6 months kana gore ofa. Yes pachiwanhu zvinondozo munodi but tingabva tamira here kuronga zvimwe zviro ngekuti paitika sitoba. Yes. Nyanga yazimboda vambobara ofa ochizoenda kwasekuru kuti baba wae mwana wandabara uya wafa mwatore mari yangu marya. Saka ndawaenda unwere baba wae mundihambire zvaapachena kuti baba akaizobata ndiwo anozobata kuti ichisiki here ibvuri here ihosha here chini. Felisi urundware nyaya yekuda uri kuti udii ndizvo zvese zvataurwa zvese neanhu ese iwe uda kubatsirwa sei? Uda kubatsirwa nenzira ipiwo? Achimbomira zvaataura uda kubatsirwa nenzira ipiwo? Ikoti daidzise zveFelisi hazvisi kusika pamunani. Uda kubatsirwa nenzira ipiwo? Hauchadi kutaura koyoge tinoti uda kuti zviitwe sei? Nokuti unoona mwana
nyaya uri kuoneswa neDare nevanhu vese vari kukutaura vasi kurasa ba mukananga vana sekuru zvikasazonyatsobuda nemazvo sematauriro amuri kuzviita munopara mhosva naana sekuru yekuzoripa. At the same time kuti izvizvi muende kunotaura nababa emukadzi wako uchitaura nezvenyaya yematambudziko evana vakafa kumashure vava vasina kuziva, haisi nyaya yekuti unokwanisa kuenda nayo izvizvi as for now kuna baba ake uyo futi ari kuti akataura nababa munini akati adi zvaprofitira yeti aloni paroda baba ake. Saka iwe uri kuuyawo futi wegawo futi iwa una hama dzako ishu yenyu inyaya yakakura aya ari kunzwa ari mwana mudoko asharuka acho asarawo futi tiri baba uyu ati pane munhu uruda wakaiswa wakafa handizvo vhuri remunhu wakadi wakafa riruda kuti ribuditswe ridi ritaure i$400 munhu wacho kudai dai dai dhiri rorodofambira apa remurudo kuita panapa munofanira kunga mine about $500-600 handizveni iripo iri tibva tazviita izvi toendemo tsvaka mwari. Unoona kuti anhu aya amwe asingaiti zvinhu kana kuti anozosiya zvinhu zvakadaro ana baba anani usafunga kuti vanenge vasingadi kuita zvimwe zvinhu zvacho zvinodhura, zvimwe zvinhu zvacho maanza anobuda anofrustrate, amwe acho anotyisa, amwe acho haagadziriki, amwe acho unozotoringireta kuti dai ndakasiyamo zvakadini zvakadaro. Saka endawo tsvaga mari, muchitsvaga mari. Uyu chine almost a year akagara kumarecovery kwake up until about maybe June next year. Then you will be in a position yekuti pamwe you might do another try and error panyaya yezvimwana. Munozotoshandiswa mobva mwaenda kozi double matwins ga kukavhira 230 kana vatikaenda kobuda 3 pano ndakabva kutoona apa pamafoni pasocial media akabuda 4 quadruplets one time. Wotopedzisira wakubuda futi paTV kuti ana andiwandirira asiuruya. Saka zvimwe zvinhu musazvimhanyira, enda unotsvaga mari, wotsvaga mari yako, mukadzi wako achirikavha, then you try toona kuti zvaka muchirana adoko wazwa. Unoziva kuti uchasvika kufa here iwo undori baba uchiita vanhu, unoziva zero rako iri kare chako waifanira kudai usati waroora baiwo uchitozvika mwanaka mwaitoiswa murumu 1 naiyi muchizirara imu uchitope goti kudai kurara kurara. Saka zvimwe zviro muri kuona kunga ari kumazura muchiri vadiki anokairoora ma30 years. Wasikana aitozombotosa wasikana but 25 and above for a lady it's okay, but vamwe vacho tinawo varimo mutaundi ma32 asati aroro but kwete unochizototi siyai zvadaro but kuti muchiri vadiki musanyanya kuita kunga masiyiwa nebhazi, muchine time. Rongai zvimwe zvinhu zveupenyu, rongai mari, rongai zvimwe zvinhu zvekutoronga musha nechi uyo ari kurikavha, then mutraya zvaramba apa zvaramba totry another thing kubva ipapa. Tinenge taane vanhu vekuti iyo zvenyaya yenyuka hatina munhu wekukonfranta ndatiwo rudo kotaurira tezvarero kuti mwana wanyu ndakatomubarisa ana ira akafa uda kuvataurira tezvara kuti mwandichaja yanyu yekuti ndakugara naye zvizvizvo asi ndakatombomubarisa 2 akafa. Dzimwe nyaya dzacho bvai madziitonga dzisina kudini muchatadza kuenda mberi muchitonga kadzaloti moita churu chesaudi noucheuka izvo zvakatosara yato history chitanga ipe kutoti tauda kuenda forward. Okay,
because vanotaro vakavata kadongoro nyaya yekurokai inodzoka kuna anasekuru maitinyepera kuti matsotsi emunyepe kuti pai mutunga wedu asati adai kwakuita futi kusangurikana futi pakati panasekuru nababa aya. Saka pane chimwe chouri kudai iwo hati kurambidzi zvauri kuda chanaka badzi muDare muno nhasi wati hauna chi isusu hatingadi kukurambidzai enda wobatana namuDare iwewe wobatanawo nehama dzavo wounganidza kachimari even before next year yacho mwatiraka mweka mwana modiri mouya uruzwa here tinoti unoona here mari unotsvaka chendotsvaga mari ndakupa region unofanira kuvaina about $500 to $600 kufemba mweya wemunhu wakafa minimum is about $400 vanodhura vanhu vacho isu hatiite muno muzvinhu izvozvo asi tinoona mwana wachini wachichajwa saka enda unotsvaga mari iyoyo vabereki wako iwowo musikana nevabereki wako kana hanzvadzi at least samone kumba kwenu mouya changamire tauya mari yedu iripo tidaidzirei munhu uya totomudaidza otouya munhu kana mutida totozviitira chi munhu tobva tatozwa munhu wacho iyeye akaiswa ipapapa kuti urudei ende wakaiswa ndiani obva atotaura zvinhu zvake zvokuti ndakadai ndaana sekuru ako neini isusu ana sekuru aya taataura kuti muraro ibai munhu tinondoataura kuti uyai kudare pane nyaya yetiroda kuti tizwisisani kudare handizvo naazukuru ari kuno muno mana sekuru tobva tatoburisa chimusoro wedu anobatirwe muno mama atobvisa achitya kuti baba vacho achabvisa right saka isusu hatisi kukurambidza kuti hatisi kuda kuti mufambe tikadaro tinenge takutenga masaidzi uya nemari woya nemubereki 1 or 2 omo iwowoya nababa mudiki kana mukoma kana kudzinza ranyu rako mouya nemari tomudaidzira dai mwamatoti nhasi wacho makarongeka taitoone zvokuita pamwe nembichani saka waida kuti tizvifambise sei iwe tinoti waida kuti une yako iri nganga yemahara iwe musazoti kudare takatadzokubatsirwa handizvo kuti uine mbichana izvozvizvo anobatsira paramba atoripo titochigaisa iwo unozwa wakati chiro chacho chiruzivodotaura chinotaura munototaura zvakawanda musatyaimo ndati ndimanyowani dai patori nemari izvi no representative yako neyako iwowo totoenda mberi boziso hatidi pekuzozoi muDare mwaitora twana tudoko tuma 22 years muchiite zveng'anga hazvizo zvinobuda tinoti zvinoita here pasina nhako chenda wodi wogadzirisa iwe musikana Phyllis zvandataura zvinzwa unoti kudina unosenza kuti aurisei unoitei unosenzei basa zvouri kuda kufambira chamwari hazvirwi ngerovha bai zvichapedza nguva yadaro unosenza kuita chii nichengeta pamba zvinokubatsira kuti unogona kujenerata mari inosvika kuma-600 pasaidhi yeng'anga badzi iyo haisi yekuti wabatsirwaka imari yekuti uzive zviri kukudetsa pochizoda yekuzvibatsira kuchichigadzira nekubvisa vanhu akafaya kwaati dzokai mumakuwawo itai hazviitwi maharaba izvezvo apa nyaya yako unongorudawo mose 1000 kuti uzotanga uzwa kuti raidinirika ndapo handiti unoti paita ndidi usatongondipa anhu acho kana musautoitira pano togona kukupa uyu unawo maadresi unokupa mafoni number zvomwakandoita pakoorora munogona kufambira futi kupi ikoko asi kana mazoda tinotauda kuti sinzi iri muDare uyo anga arichi aripo kuitira mari dzavo dzacho paanozodi paanoona saka ndakubvunza kuti iwe unoita chii unosenza zviro zvemurikuurira kuno kwandi zvemahara
sendai munotsvaga mari iwo 500 iwo 500 chenji inozosarirapo saka ndati zvimwe zvino kuzvisiyana moto iwo utoenda akozoita uyo recover next year kunana June July kuti wada kutanga wanotaura kuti changamiri indaudini ndaakutanga bo kana kuti ndakatotanga pane zvatopo still it's okay takadaro ini ndoronga zvakachipa zvazorambisisa iwo mari unongo uchindodini futi mbichana uchiunganidza ukazozviita manje zvaana baba mukati zvaana baba auya mukati zvinokuchipira hazvikudhuriri wozi chakoyo kuenda neproblem kuna atezvara otsvaga problem ndo anenge akutohoda problem akuenda naye kuna ana atezvara awo unoa ana sekuru aro ana sekuru makaisa dambudziko pamwana wangu iwe unenge uri safe uri kuona pane anza yacho usazviimplicata munyaya dzisiri dzako iwo wakatopedza pako pakatonaka pakatojeka sunga yabe alright sunga